Inini la ndada ngopiwa mutombo wangu. Saka ndiri kukuvunza kuti akabata chakamire. Akabata inini ndina ndiri munhu here. Akati boss samone kakanyorwa zita rangu ndini. Ndisipo. Mubvunzo wangu. Hasha TV nyaya sezvadziri. Wakashanda nemusi wechishanu mumunda chinova NeChisi mudunhu raMambo Makope. Unobva kupi kumusha? Musha bari. Unobva kupi? Bari. Kubare kwani? Mubukumani. Wanyangu ni kwa Gudu. Gudu? Godobi village. Godobi village. Chisi unochiziva here? Unaweza Chisi. Unochiziva? Zinorevei? Alifaro pingwa munda msuwashu. Pinde munda. Yo wakaita sei? Chakamire. Inini ndandisipo pakaitika izvi. Hapana chandoziva. Saka wagarire yapo? Ndakanotora diziri rekupurazi kwa mai vangu. Ndakatobva kunda almost 1 week ndisipo ndichifambira mapepa ako. Tinosunga amapurisa yangu munosunga munhu ari kufambira mapepa yake. Iyo vanhu vangasiri munde. Vari munda ndivana. Aina ndisipo. Ndasitombo Wakasiyana. Ndakatombouya kwa mukadzi wacho ndiani. Saka adzimai yako ndo akapinda munda. Ndo akapinda munda. Adzimai yako ndo akapinda munda. Vanopinda but inini ndandisipa ndacha. Akapiwa samoni ndiani? Ndiani? Simba Nyangoni. Akapirwei. Mukadzi wakanga ari mumunda nemusi weChisi. Mukadzi wacho ari kupi? Mukadzi wakanga ari kumba. Asarirei. Asikunzwa mushe. Asi kunzwa mushe? Ari musoro. Ndatomusiya akarara. Ari musoro. Akati mune musoro nezuro maneko. Okay. Saka iwo uri kuziva here kuti mukadzi wakapinda mumunda nemusi weChisi? Ndati iwe sababa wacho vanochengeta mukadzi wake nezvinhu zvake uri kuzviziva here kuti mukadzi wako akapinda mumunda musi weChisi? Ndandikazvirambe bhozi. Hausi kumanikidza. Ndandisipo chakamira. Wanga usipo. Ko nhasi wazovegarira sei apa? Iwo wanga usipo. Apo wagarirei iwo wanga usipo? Kuya semunhu akapiwa samona. Samona kanyorwa zita rangu. Samona kanyorwa zita rangu saka inini ndindauya. Ndiri mapepa angu ekuratidza ndandisipo ndandiri kuharara. Ndakada kutokurakidza kuti musi weThursday wacho ndavana ndichitora diziri. Musi weFriday wacho ndandiri kuBhengi. Ndikatora mari yacho vanhu vebasa kupurazi. Musi weSaturday futi ndichitora mari yacho ndakazodzoka kuno kuTotsland. Saka akapinda mumunda ndiani? Mupurisa? Adzimai vake. Mupurisa akasunga ndiani? Tonde. Ngauya apa? Ari kupi Tonde? Tonde abuda. Asi ndinoiziva. Adzimai vacho ndovakanga vari mumunda nemusi weFriday. Vakabvunzwa kuti vanyorese zita, vakanyoresa zita remukomana uyu. Vachiti ndiwo baba, ndiwo akavatuma kuti hakuna chi, pindai mumunda muite basa. Watichi? Uyu ndiye akatuma mukadzi wake kuti apinde mumunda. Iye ndobva abuda. Vaitera instructions avakanga vapiwa nemurume wavo. Havana kuita wrong, vakapiwa instructions nemurume wavo. Ndobva vaita sezvo. Murume wavo ndiani? Uyu. Anonzani? Simbani. Nyangoni. Ndiye uyu ari apa? Ndiye ari apa. Ndiwe Nyangoni? Ndiye Nyangoni. Andipinda munda musi weFriday. Ndozvandoziva. Okay, saka vakadzi vako vari kunzi vakawanikwa mumunda. Unoti chi? Iwo wati wakanga waenda kumapepa. Saka unoti chi? Vanoti vakadyara mufodya musi weThursday. Because mvura yakanaya musi weThursday. Ndoba vakadyara mufodya baba. Tonde. Uya ugare apa? Ndebvu zake. Uyu
Muso yake uri kuiziva? Wangu. Ndio wakamsunga. Ndakavachambidza samwana. Ndina vachikuita. Wakavasungirei? Mhuri yavo yakapinda munda musi wechisi. Ivo vakandipindura kuti imimi kuna amai venyu vane ukama muri mwana. Saka kuumambo ukoko kuti chanodya chese ende ndichauya kudare ukoko. That's what he responded to me. And I respond. Ivava. Ndoza vakandipindura nchowapasa uno vakanditi chii? Ndakataura tine ukama. Tine ukama. Hanzi tinetendedzera some sort of anditika. Nditori mambo. Saka imimi hanzi tinofara kutodya tese umambo uhu. So hakuna zvamunontaura chipeta samona chisabo omwe. So ina ndikwanisi kuvarwisa because he is your mother. Ndakabva ndangoti it's okay. Ndimi amai vangu. Aiwa ndiri kukubvunza ona uyo apedza kutaura tererai munzwe uyo apedza kutaura mupurisa akakubatai saka ndiri kukubvunza akabata chakamire akabata ini ndina ndiri munhu here akati kupa bosi samoneka akanyorwa zita rangu ndisipo mubvunzo wangu teerera unze kwese kwauri kwenda mazwi ataurwa nemupurisa yaukabudisa mukanwa mako wakati wewe ndine ukama newe Handiti ukati wewe aiwa usarambe kwakutaura aiwa kutaura semunhu ona ikavaruma akunikira nyaya yake but inini ndada kupiwa mutombo wangu terera munhu arunzi akasenza musopuradi ati tikangopedza nguva terera ndida kukuziva kana uri mai vangu ndoziva mabatiro yandinokuita because mai vangu ndova ndinofanira kutopa mhosva because ndimakatonipa umambo saka kana imimi makandipa umambo muri kuenda moti imimi hamutongwe ndimana mambo vacho umambo chi ndinopiwa nevangani ndiri kukubvunzai kamai imi munaerei ndiri kukubvunzai nai munaerei muri shava muri shava pakangoti pakaita kuti pakataurika zvakataurika but hazviri zvakataurika chitaurai zvirizo tionzo saka munoti chiko naye amai aiwa ndinokukudzai kenda handisati ndakuziva nditaurei mwana wangu kwamuri neumai wenyu kwandiri ndokukudzai ndakabva pachiwezvo ndozatisa achipindi kwomunda musi wefriday ende mukadzi wangu akadyara fodya musi wetheze pakambatopedza pfupfa pakapfumira kunaya mvura ndozvakandiudza inini inini zvikundinetsa kuzi vanhu vakanzi vakapinda mumunda vakadi kupiwa vanhu vacho vakazoda kunyora inini indisipo vakadi kubva vataura kuna vanhu vacho vavabata ipapo kuti zvakati ozoita zvakaita neweseri mirai yanyangoni akakunyoresai ndiani kuti amuzika muti munonzi simba nyangoni nemadetails enyu akatipa zita iroro ndiani irikuti simba nyangoni ai baba panasanduziya munonyora munhu asiripo bozi kudai kurunzi kusaina chaiko pane signature yangu yadaisainira indakatozosaina bosi bembe ranganonyorwa zita rangu saka inyaya yekuti ndiuye kunoka indira chemo changu chokuti makanyoresa inini ndisipo adzimai vangu aroti handina kupinda munda musopura ndikapinda munda musechina sei vakabvuma kupa zita anyamboni munda wenyu ndozvinhu zvakashata chaizvo kutoti vanhu vese vaitoona kuti nhasi vanyamboni vari mumunda saka takarega kupa tiketi vanyangoni kandi samona anyangoni munhu wese akutoita musikanzwa ndo zvakaitika izvozvo vena vekwanyahundi tiri kubvunza dunhu rino mapurinjanja nevamwe vese madzimambo mashiroku murawo wechisi anoshanda chisi anoripei mombe nembudzi rozvinzwa kana muchida kunditsigira seana amai vangu kutevera kundibetsero kutakura joko randakatakuriswa rekuti ndione kuti chisi chatevedzwa hachisi changu chisi ndechemhondoro chisi ndechemhondoro
saka inini ndinenge ndiri kuteverawo nawo mafambiro yacho. Umambo unofa makore yako yasati yakwana. Umambo unokwanisa kugara futi kwemakore yakawanda. Vazhinji vakapinda paumambo vamwe vakatorwa nemhosva dzavo. Saka musandikonzeresa kuti ndipare mhosva ndisvike pakuti ava ndana amai vangu, ava ndana baba vangu, ava ndavana sekuru vangu, ndinoenda kunobatwa kudare remhepo neuori. Ende unouraya. Handimapanzwa here Vanyangoni? Ehe. Saka Vanyangoni mutongo matounzwa kudaro handisini ndauisa wakagara uriko. Then uchenjeri wamada kuisa pakuti aiwa mudzimai wenyu akanga ari mumunda mamuti sara kumba ndiri kwenda kunozvipedza ini. Kende mimi magara apa ndima takudira moto. Saka ndima akuenda makatsva munoratidza mudzimai ndatsva. Zviri uku chirega kuenda musi wechishanu mumunda. Mutongo wacho wakagara uripo muno munyika yaNyahundi. Imombe neshamu yayo, shamu imbudzi.